tambotiza makuseni paya pasi kunova position yavo takuenda guys, takaenda takudzokera takuenda taneta tadeda taswera sei maswera sei taswera kunoku maswera sei takuenda manje takudzokera tafamba at least ndagara SUV mamoyo hanzi asi bamini vasara bamini ndo vari kudriva munobva mashiya kuti moitasekera vakati kamera ndakabata kamera zvamunozinditawo hati tichifarira kumhurisa vamwe chisekerera kukamera inosivisa maswera sei madiaries saka takuita manje we now going back. Mai Jayden bhazi rafamba rainda vatosimuka kupretoria kunonzi kui kubosman vanosimuka kubosman kuvachiinda saka iva vaenda tida kutenda zvakare yose zvake akatungamidza akaisa ruoko rwake kuti zvinhu zvifambe mai ava vaende kumba. It was a sad situation ende ndivane bhodhi yakanaka saka nhumbu yasinganyanyi kutooneka kunge yaapadhuze kuda vane maona si zvakanaka ofamba zvakanaka vachiita bhazi rinani pane mataxi makumba vanozvimbaya episi mubhazi muri nani vakatsununguka makumba vamenabva vafuriza kwamwesa kukamera mutanenge tichike vane zvipande iyemi mune zvipande mukangoenda kule kude muite kufuriza kushe kuti mudii bvunda takubvunda kushe kuti mubvundei hanzi bamnini vari married here asking for my sister bamnini vari married. Bamnini is married. I'm lawfully wedded. Is married and lawfully wedded is saying lawfully wedded. Yes. Kwai bamnini kopaya wakazwa ndikuipi bamnini vakatora mukombe bamnini ko ndakutsvagai muti chinobvira ndakutsvagai apusikwa muchizi kwai bamnini vakazwa ndikwakupi vakazodzoka mberi kwavari kuti ndisiregei zvangu ini nemi zvanhu vechirume ungazvipedza zvevakomana vechidika vangazvizive vakomana vechidika kwanga vari nokuziva kwai ndandiri kumugoti kupi munhu asina mbobvira ndakana nehovhorosi vakachena munhu akachena munhu aenda kumugoti atinozokuone svina here wakapfeka zihovhorosi rinenge rine madhaka azoda kumbona mainini munovaziva wani munovaona pakawanda kumafactions diaries vanenge varipo vasina nofarira kamera chete but mafactions akaona diaries vanenge varipo ndichakutaridza kukaitiko vanga vakapfeka chioutfit chewhite trousers nejaketi zvewhite so nechifasindeji icho varipo kana mapictures evaya varipo chimakeup kit ndachiripo tachiwana kuDragon City komaita henyu vedu ndangosvika zvekudai tangosvika paDragon City paya ndosangana madiaries aripo tisivailisi tikati matogona matoya kuzoti mhorisa pano chibhegi chiwanikwepo vatatoendeswa kuchibhegi munoshanda futi vasikana madiaries vekuzimbabwe totozotenga chibhegi mumba mublingi watame tazotenga ene network tiri kufamba saka ndichoedu patinge tambodarika pasina network saka makufamba tambodarika pasina network. William Costco, how are you? Really say your dad.
guys tifa omboita sadza day guys pa diaries tifa omboita kungosangana kurengi kuya kuno sadza remsikana uya kungosangana kurengi ka mani ndaina wako haiti she's so friendly. Yes, very friendly. Kungosangana kusa kurengi kuya kuya park station kunonzwi pause ngorola sadza reya remsikana yato todzokera hedu toinda musondendi jobe guys vanenge kafuri tu yaini $50 timbomsapota msikana waya timbomsapota mukadzi yaya hanzi mchakaguta ndaguta zvisingaiti pakutoshora dringi zvizvibamingana vanotenga dringi timbomwa dringi pakuda dringi ndakatoguta zvisingatoiti bling girl papo ndakatoguta zvisingatoiti zane musikana yarinonaka kumboti vari mujobhek andei one day tongomuisurprise angosvika kudai so timadhairisi yakuzodya sadza panapa nefish aiwa ukwechiboy njani ndoda kuda fish ukwechiboyboy ndakuda fish ndakuda fish ndamona nemukaka wakakora wegodziko ndakuda fish anonyazoigora kuibika fish tingomsurprise so kungoti kana ndichiuya musandoya kuchebe nokuti musadle guys mirai kule musadle batai ma$50 musadle mukadla munozokutaka endei tingonomusurprise paya tosvika tongotenga sadza rake chero tikaenda tiri 10 tikatenga zari ma$10 ma$50 iwayo zvinotomubatsira stendek ari kuita zvake mari aiwa vanhu vese vanodla paya ndofunga kutobika na 4 chaiko pasora ngotobika na 4 chaiko aiwa kana iye akabata ndivapewa mari kubika paya mairi mustritsi toda robigwa mukati meshedhi mumiya ndomatoda plus mumwe wedu ndakaguta zvisingaiti faina ndakatoguta izvo zvisingatoiti izvozvo kuguta chaiko zvekuti ndotongoda kuti ndimwe dringi ndichiseredzera ndichitoinda kusvika ndichitogeza ndichitovata kana pandokana ndasenda taura anti yakumba kuti panogona bika mbora kuti vandibikirewo mbora zvonda pandakaguta ndodya makusenza chimunya makaenda kujimu bami makanomukira kujimu mangwana jimu straight animbopinda musaona sauna ndosvika ndinozvinda kunozvichimira kumbonomanya imbodonedza mafuta semazisadza ese atingodyai mangwana kachai chakachaya but ndichagwadziwa fitness chete body fitness ndakafuta angu asi ndiri fit ndakaguma kuenda kugym last year guys ndakumana gym last year paya muna December paya December January paya hada konofiwa mangwana guys ndodzoka ndichikono kana kufamba chaiko chaiko mamasuzi aya anga adzokedzana kanotanga futi kuno tatamura mamasuzi kudai kana musana chacho unodzoka uchiita zvozvo asi tiponga kuti tindi kwadzina vaitamirana che zvo zvamaita usiku tona live here bamini inochauya live vanochapinda live vatochapinda palive ndinombotisa vakadzi vese padiaries ndo whatsapp inohikiwa sei chet ndo live yandikuya nayo kuti inohikiwa sei whatsapp yemunhu bami munopondesa vanhu kudzimba vanorohwa vanhu vanorohwa nemake vakungotaura zvamakaita vaya akazengotidemba tindihekere mamuhekera paya anosangana nezvisingaita akangochema kutoshaya kuti munhu anga achikumbira kuhekeka kuti zvidii hezvo ndiye akachizvida esitatenta mwe muda kudzidza kuheka imi muda kudzidza kuheka vafone varume venyu munoziva kuti mashatsi anenge achiita hanzi bhodhi yenyu yanga yambonaka iwe yafutai bhodhi yangu haina kushata asi kuti kadumbu ndokabuda kadumbu kapo kajojotengi kandokatiti kajojotengi ndokapozvo ndokakanganisa zvinhu zvese kajojotengi ndiri bhodhi yakanaka zvangu ndokuti ndikangonoridzisa jojotengi riya
aiwa nendiripo mukaenda kuuk makadare jeje kunotoione majeje tengi kuuk sikatotongonosvikofarira nekoko tese unoendeswa kuteskuza musi maternity testi undozvarira vana vamunoda kutaurisa uda kuhumana zviro majeje tengi edu manje ndikunoripwanya dumbu iri siyai makanoritoripwanya dumbu rakuijengwere dumbu harichaitika iza dumbu harichaitika dumbu apa dumbu rinozobvepi kwenai mai zvango munongosimba zvakanaka uchiita maipisa kwakanaka magaro kwakanaka dumbu razobvepi zvakaoma bamini kuita chihamti dhamti nedumbu mai mwana chidhamudhamu ndonaripwanya mangwana ndokutanga kumhanya bhoma nje kwaitidzidzise henyu bamini kuyeka kwanzi pamatyasiza paya ndatomona wakangukondahwa nemoyo wamona kachadza wakowo nemoyo ukanomona ndakambozvitawazi ndaona mbuya arera vaya chidya sadza ndakanomanya kuno saka poto kangu ndikadiki vaidya ndichiitawo live ndakasatsa ndichidlawo network tiri kufamba saka pakaipa hanzi dziseba mune kuyeka vakadzi vada kurohwa kuyeka vakadzi vada kuyeka mafoni havazvipira kurohwa vaika mafoni nevanhu unofanira kurohwa imi unofanira kurohwa. It's Franzi. Thank you, Rudo. Patience maunga shiri sei. Foni kupisa mani. Kupisa neko. But if in the chero sisi basi ino kupisa imene kuti overeating, ino ita overeating. Ndakazoboisa mfiriji kama. Yataka kuti overeating. Kachikanda mfiriji. Izvo zvimazimba zere momo zere mazimba ashoti aiwa zere umbo azere zere momo chibago zvakarimwa izvo zvimuriwo zvekofo izvo mazimba tamba vari kutamba so vari memo ngavadi samanyika tu tadzoka nevedwe vanhu vedwe tikunda kudurban kwaiti timunaniko May June May April mhene baba tikunda kudurban kwaiti vedwe tenga matikisi nyuka iti hanzi naba mtiana ndadi badala wa accommodation tinde ukwaiti transport vaiwana si havana pekuwata kwaiti ungachida rume yekuti vawate koku haiti havatombokuzivi kudurban vamunini vavo angojara kuona Limpopo kwani vachikurusa vachibva kuZimbabwe uchipingi vachiya kuSouth Africa uko handi havadi kutora passport vanoita zvekufamba nemusango havadi passport vamunini kuda hanzi nakuda SIS MELLY ndikutsvaga wanga nditengere tiketi reHaiti kude kuUK zviriko here zvekuti hapana kuda kuti anoda kutengera tiketi rekuHaiti kuUK zviripo here zvikuda ishuwa here
azindoda tickets yekuenda kuhaiti. Ari kuhaiti, ari ku-UK kuda yekupinda ku-UK kuball. Apisa 7 tidzisi fera ball UK ball. yes. Nature. Kwanzi bamnini ngavaite serious push msimeli vatore passport. Nai zvako iwe munhu ngaatore passport naye ngoda kupinda nemvura every time. Hanzi zviri kwachangosvika. Alright, okay. Saka kuda ari kumbira ticket rokuenda kwaiti guys ku-UK vana mutengero 55 pounds kumutengero ticket rokuenda kwaiki waiti please muone iyo. Ndafana Mr. Bones ndida kufamba ndichimhoresa makargo yangu nalipopo memo. Batla naye kumataura naye musiyo ainsandisaura naye kubva paya asi I believe kuti ari right track. Melissa Kora, how are you? Cleo Nyasha zviri sei. Zati chikore chikore Teresa Maduro, thank you. Justina Manyere, how are you? And the Pretoria this idea at night. This year, I'm not going to depend. This